Mamukachere ana manduwe, mamukachere mabuja, tauya nokachikwereti tikaripe kamukano zuro nyasi zuva rechitatu mwedzi uno wachikumi. Ipapa nyaya yombwa yopitibhuru yakauraya munhu iya yakabva yagwarashiwa noSPCA wakabva watosunga nomuridzi wacho wakatora nodzimwe dzanga dziri paumbapo dzakabva dzatorwa manduwe dzaendesiwa kwadzinochengetewa peno dzichagwarashiwawo heno rekaiti goona. Apa iye Mike Mupinga muridzi wombwadzo atosungiwa ari kunzi mhosva yekuponda nokuti imbwadzo ndo dzachekamo. Kuno imbwa dzako dzikaruma munhu dzikamuuraya newewo ndiwo unenge wakunzi wauraya rekaiti goona. Apa zviri kutoburika kutoti anga ano dzimwe nyaya zhinji dzakamira dzisati dzapedza kutongiwa kana kuferefetiwa. Unorekaiti goona kuti vachazviita sei, nokuti imwe nyaya yacho yange iri nyaya yopfuti. Heno kuti akambobuditsiwa sei, ticharamba takazviringa. Ipapa kuno vanhu wana wakasungiwa nemapurisa wainonyangadzo nzou dzinorema makirogiramu 231 237 kgs pachirungu wakabva wasungiwa. Pakanyangariwa wakasungiwa muHarare wanoti Masauso Nevhaya ane makore 47, Priscilla Chabata ane makore 52, Wanda Bosho ane makore 50 naStanford Mbiriakura ane makore 40. Pakanyangariwa apa. Izvozvo dai waiziva kuti nyaya yokutengesa zvisingabvumiwe iyi unondosungiwa basi. Kunyanya zvomhukazve aiwa paribe kupona. Kahaka ndo kamwe kanobatisa vanhu, nyanga dzonzou, nyanga dzozvipembere, unoburika ipapo ukandotsvaka basi wokutengesera ukutsvaka mupurisa wobva wasungiwa. Garai makazviziva izvo. Tiri pamapurisa apo wokuruwa mapurisa wagobatiwa nomumwe achiti wakanga wamunyorera mari isiriyo pamutemo, dhabhuru mhanduwe mariyo pamutemo yokuti kwai aribe kochidzima motokayo kafire extinguisher pachirungu. Kuno ipapa wari kunzi vanhu vazhinji ndizvo vari kuti ndowaita, asi kwai munhu gore kaundobhadhara tanda wati imi ndiratidzei kuti mari dzacho imari dziripo pamutemo yamuri kuti ndinayo yacho mhosva, ubva wavaratidziwa wobva wabhadhara mari yacho. Unorekaiti goona ipapo kuti zvichapera sei, nokuti wokuruwawo pokare. Kuno mumwe wawo mubiyawo mupurisa agonzi akarowa Blessed Juruvenge ane makore 30 kusvikira apfa. Kwai aigomurayira kuti ndipe mari $100 okuAmerica kuti ndikuburitse mari yochimanja mubudu. Kuno ipapa rekai tione kuti anoiburika chere iyoyi. Paribe kuburika apa, paribe kuburika. Kana zvikaramba zvakaita kudandi, idi zvinoita kuramba zviita kuhwadza. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi chaipo. Mapurisa ari kutsvaka izvezvi kuti chii chakaitika. Ari kuferefeta nyaya yomba yokumadokero makabiwa zviuru 270 mari yekuAmerica, $280,000 . Musvo wayo manduwe. Vanhu vano mari dzavo idi. Kuti anga aiboyepi, kuti zvanga zvaita sei, paribe ari kuzviziva. Rekai tirambe takaringa peno wachazotinyepa kuti mari iyo yaigweitei mumba. Wamunangarwa nozuro uno wanga waino vanhu woSADC Parliamentary Forum waripo ipapa wachireketa nawo kuti aiwa ngatitei kuti nyika yedu iite zvisvinu, dunhu redu dzasi kuAfrica riite zvisvinu. Rekai tione kuti zvichaitika chere kana kuti manyepo. Tinoramba takaringa hedu. Apa wari kupaumba kuti tiri kuita tusvinu nokuti tavhura tiraba basi. Aidiwi. Rekai tirambe zvedu takaringa. Apawo Jojo Guamatanga agoburika kuti kwai bazi rache raagoita izvozvo kunyora tsamba kubhangi reEcobank kuti kwai imimi Ecobank itai kuti muti mubhadhare mari yomamirioni 4.2 million US$ pachirungu kukambani yaScott Sakupkhanya yeBeta Brands Petroleum. Mabuja paribe ari kuziva kuti mari iri kubhadhariwei kana kuti yatanda sei kubhadharwa ipapo.
palibe mhandiwe. Unobva wandoona kuti wabi yedu wanoita kukama wakakora kare, rekai tirambe zvedu tichiringa kuona. Apa wanhu vekutanzania wakutanda manje kuvhurika meso izvezvi kuti wiki nere mabudiro agoita muofisi yomutungamiri wenyika akaita kudhasharara mhandiwe kuita kutambarara sorunyemba. Zvombotekaira sei munhu achibva aita kusununguka kunge ndiye mukuru wenyika. Mukuru wenyika akatogara zvakabatikana, iye akaita kupombonoka kurudunuka mhandiwe. Rekai tirambe tichizviringa kuona kuti zvinoperera kupi, asi kuziva kwedu paribe chisingapere. Jacob Mafume agonzi Dhagapo ndiye mumwe wavanhu wari kuita kuti Derry Chinguwaya aboye mari inoita mamirioni 200 $2.7 million pamwedzi wega wega. Apa manyara yacho wari kutakura manyara emuHarare. Handiti paya wakamutsina Daniel Garweta wapa ndiwo kuti waite basa remuHarare rese rokutakura manyara ese, asi palibe chavari kuita. Mapepa akatosainiwa acho ari kureketa kuti kunyange waribe kutakura wanopuwa mari yavo yakakwana, palibe chinoreka. Imi pakaita kuoma apa, pakaita kunyangariwa. Rekai tione, ndipo munotoona kuti hurumende iri kuteera ino basa dzvinu chairo kuti zvese izvi zvimisiwe zviri kuitika zvese izvi, mari idzo dzese dzitohwe pokare dzibenhutsiwe kuwanhu. Rekai tigoona kuti zvinoitika sei. Apawo hurumende yedu mukutsvaka kwayo mafevha kubva kunyika dzekumadokazuvaku anana Britain wagonyepiwa nzimi, tandai maita tusvinu imimi. Mukange maita tusvinu then tochizokupai kuti zvinhu zviite zviri nani. Rekai tizvione kuti zvinoramba chere zvichiitika kana kuti palibe tinenge tichikunyepai. Kwagoburika nozuro uno chikwata chaiye Scott Sakupwanya chobhora chiya chiri kureketa kuti kamufana kari kunzi kamwana kapokero kwai kagonzi kapinde muchikwata choZimbabwe chiri kuenda kuKosafa, wakabva wachimbidza kupisa padandemutande. Kunorekai tigoona kuti chii chakanyatsa kuitika ipapo. Tinenge tiri kunyepai mhandiwe kuti zvii chaizvo zviripo, tinokunyepai ipapo. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa mumu bato reMK Party ragototi tinyepei kuti zvakatekaira sei, tipei mapepa ese akasenzesiwa kuti kambani youmwe akamboita mukuru weEscom ipuwe basa haro IPP rokubika magetsi ozuwa. Rekai tione kuti zvinoenda nokupi, tinenge tichikunyepai. Apa mumwe wevanhu ari kunzi ndiye ari kuti kuno mutongi ari kuita kusikinya tokono kuEastern Cape. Kwaya agotoendesiwa bara mhandiwe akanzi iwe basa bara ribodzi rakamirira iwewe ukaramba uchiita zvauri kuita izvozvo. Rekai tione kuti waneiburika cherei kana kuti zvichaenderera mberi, tinenge tichikunyepai. Uko waRamaphosa waendesa nyaya yekunzi wagorekete kuti sei wakaisa zviri pamutemo kuti mutemo NHI upinde. Waendesa kudare guruguru renyika mao imomo. Rekai tirambe tichizviringa, tikuwasapota ipapo dai watoita wahwina nyaya yacho. Wokukinya wari kuti Rose Njeri kwainga aburitsiwe nokutoti akavabatsira chaizvo. Hurumende ikahwadziwa kuti zvawaida zvokuti mari ichinjiwe zvinhu zvikwire munyika maomo zvakaramba kuitika. Ndiye akabatsira vanhu padandemutande kuita kunhadzira kunoita kuti zvinhu zvitekaire zvino padandemutande vanhu vakazviramba. Kunorekai tigoona kuti vachamuburitsa chere. KuNigeria kwai kuno vanhu vanopfuura 200 chaiwo wapfa mhandiwe nonyaya yomafashamo omvura. Dai wamugwadzisi wakomana. Kwai guta romokwa izvezvi rakaita kumokiwa, paribe kana chibodzi chiri kutekaira. Rekai tione kuti zvichaita kuti zvinhu zviite zviri nani chere. Wakuru hurumende waribe chavanoda kubatsira vanhu. Mutungamiri weFrance vanhu kunyika kwache aiwaba paribe kana anoshungu naye. Kureketa kuno wakaenda kobaka chiumbiwa chache chomuto makenduru kunyika kunzvimbo yeParis kwazvinochengeterwa zvowatungamiri wenyika ikweyo. Wandoenda kwakuchiba wapedza zvavo wakadaro. Usaya kuti zvichapera sei izvi. Asi rekai tigoona kuti zvinenge zvina nokupi, tinenge tichizokunyepai. Panyasi ipapa rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhandiwe Onau.